Mukomana akamirira nyika yeZimbabwe mugore 2023 anonzi Nevers Mumba auya achitedewa panapa. Vanhu vekuZambia nevemuZimbabwe vangomborangara vakati aiwa regai timbotenda Nevers Mumba anoda kuti ndiye the guy watikanyatsokuona kuti akamira nechokwadi, akamira nyika yeZimbabwe. Dai kwakuri kuti mukomana uyu ari corrupt, SEOM report ingadei yakanyogwa information isiriyo, ingadei yakanyogwa information isingasevi kana kuti isingasevi the wish yemacitizens enyika yeZimbabwe. Sana pita masvikaro kuda nyogwa pana unoti subscribe like turn on the bell icon. Joseph Kalimbo anouya achiposta Nevers Mumba this picture amuri kuona, uye anyora achiti in a mature democracy this man must be protected, not be put on a list or told never to visit any country for his bravery. For the first time in the history of our region, people began to trust SADC, but such is our region. Speaking truth is a lonely journey in our politics. Panapa ari kuyatara masvike kuti aiwa vanhu vakatanga kufarira SADC vakaona kuti aiwa yanyatsoburitsa SEOM report yakatungamirwa naNevers Mumba, vakanyatsokuibuditsa vakanyatsokuipenengura, vanhu vakanyatsokuti aiwa panapa SADC yakunyatsokuita vachitungamirirwa naakaenda ichilema, but vari kuya vachimutenda aiwa vachimupreza. But takazoona zvavo kuti vakomana vekumusoro ndo vakazongoda kungovharavhara zvavo, but chokwadi chichingoripo. SEOM report yakanyongwa ikakombailiwa ine mavalues chaiwo chaiwo, ine information chaiyo chaiyo. Vanhu vanonyora vachiti the father of the nation kureply kwevanhu, vamwe vanonyora vachiti Dr. Nevers Mumba, the man of steel, spoke truth to power against all odds. Ndo masvika atoona kuti aiwa vanhu vanenge vachirespondawo vachifara chiti aiwa Nevers Mumba ndiye munhu anotaura chokwadi, ndiye munhu akakombaila chokwadi chakamirira nevagari venyika yeZimbabwe, chiti tangomira kuti aiwa chokwadi chocho chiri kuexecutiwa, chingoiswa in place. Tudze mafunguro enyu muri kudiwa pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, musangano subscribe or like and turn on the bell icon.